tinoda kuti abikirwe doro remudzimu atitangire padoro tinoda kutanga tabuditsa mudzimu pasina chiripo kana inge akana nhumbi dzekuti wapfekedzwa kana kuti kudii toda kuti mudzimu unotanga wagadzirwa watoti kutwasiswa ikoko wouda wotaura ndini ndakamira zvakadai waonekwa kuti mudzimu uyauya unototariswa kuti wakamira sei mudzimu kwawo here wochizoti taakuita chivanhu chekuti taakuchiugashira kana kuupfekedza ndoparozobikwa madoro hatidi kuti vanhu vanongomhanya vachinobika madoro vasati vaona kuti mudzimu uda kubuda uyu wakamira sei nokuti pane pekuti patinotyira kuti munokwanisa kubikira ngozi munokwanisa kubikira kana chizvikwambo iyo chisiri mudzimu saka mudzimu munhu mutsikadziri dzechivanhu totarisa kuti mudzimu munhu unotaura ndini ningi ndakamira ndakadai saka pane panotanga pashandwa pekuti mudzimu unotanga wapehleswa utanga kuti utanga wataura uchitodya waburitswa wataura ndini ningi ndakamira ndakadai zvine time here izvi sekuri kuti munhu zvinoitirwa kun'anga musango kupi kuburitswa kwemudzimu hakusiko kureva kuti musango hai kana kuti mudzimu unokwanisa kuti unoburitswa kana pamba pane magadzirirwo aunoitwa tinekuhaka kuti ndohaka mhepo yacho neyemudzimu iyai panogona kuti ndopamunoona tichiita anonzi madandaro aya dandaro iri ndiriri kutwasisa rekudaidza mudzimu kuti mudzimu uya ubude tisati tabika rinonzi bira kana chai totanga taita chidandaro rekuti tiibva dandaro riya ratinge tine mishonga yedu yechivanhu yatinge tichishandisa mukuti tidhonze mudzimu uya ubude usvike pamunhu ya wabuda mudzimu uyawo toona wochitaura wozikanwa kuti ndiani unofanira kuti utaure baba wacho nanamai wacho nakuti tizoti mudzimu uyu wakamira uri pachokwadi kanga usina nhoroondo iyoyo hatikwanisi kutambira mudzimu wakadai saka chikwambo chinogona kuzviita futi izvozvo chikwambo chinogona kunyepa nokuti chinenge chichiziva kana vedzidza chinogona kudoma zvisiri izvo saka ipo panhu patinoda kuti tinenge tichida kuti tinge takapangwarira kuti chikwambo chinokwanisa kuya chakapotera chichitaura kudaro chonyepa ngozi inogona kuya yakapotera futi ichitaura kudaro yonyepa saka pane zvatinoita pane mishonga imwe yakushandiswa mutsika dzedu dzechiwa nokuti kana tikange tichigadzira unototaura wega kana iri ngozi inototaura kuti aiwa ini ndiri ngozi kana uri mudzimu unototaura kuti aini ndiri mudzimu wozvobva zvabuda kachena saka mudzimu hausiko musagazekidza ai hazvisirizvo yes then wabuda mudzimu wataura chii chinoitwa wabuda mudzimu wataura taakuchiita chivanhu chekuti unotaura nhumbi dzavo dzaunopfeka wokupa panozoitwa kunzi paakupikwa rekupfekedza mudzimu kasi unosimbiswa unotanga wadi wapuwa simba kazhinji tinoti unotopuwa makwenzi ekuti makoma ekuti utanga wasimba nokuti kana wabuda ipapo unenge uri mutete saka pane pekuti unobva wasimbiswa paunongochipuwa mamishonga yakafanana nemakoma yekuti usimbe usangoita sekuti udheererwe nokuti kana wakadaro wabva kuti wangogadzirwa wabuda hausati wasimbiswa saka pane makwenzi anopuwa mudzimu uya kuti usimbe wapedza ipapo wozopfekedzwa kunotoitwa chivanhu chokuti taakuita doro rokupfekedza mudzimu machira avakataura kana vaipfeka mateu zvinotsvagwa zvidi wochipfekedzwa kwozoita pachivanhu chokuti wapedza kuti wapfekedzwa uyu zvinoitwa nachiremba izvi wochizoenda pakuti taakunopereka mudzimu kune varidzi vemudzimu taakuchitichiendai kumusha kwavo kudzidza kwake kunobikwa chidoro rekusikonotambira mudzimu mumusha mudzimu wapera kudi gadzirwa ndokupera kwavo bira rinenge riri chii manje rinenge riri rekugashira mudzimu uyau mukati memusha wavo kasi munotanga taita chivanhu chokuti tinoita ratinoita kuna chiremba tirimwe ratisaizvo totanga takugadzira mudzimu yao toupfekedza tochizoenda kuti taupfekedza tinoita muchivande nokuti kazhinji mudzimu hatidi kuti ushambadzwe kana uchigadzirwa nokuti kune kuwana vamwe vanenge vachishereketa saka hazvishambadzwe tinozoda kuti uzoburitswa machenda unge wakatosimbiswa kare pekuti uchizoenda taakuenda kuti taakunopereka mudzimu iya tinenge tatopedza basa rese ungape kuti pamunoona paya pekuti midzimu inonwisa muropa kune muropa womumbudzi muropa womombe zvese zvaya zvinoshanda mukusimbisa mudzimu
Yeah, matara anenge achiitwa ari kusipisa mudzimu. Okay. Asaka tichazoibata nyaya iyi parefu. Pane nyaya imwe inombobvunzwa nekuti kune n'anga, kune svikiro. Usiyano uri papi nemabasa avo. Dzatoti n'anga murapi anenge achishandisa mishonga. Anokwanisa kunge achirapa nemudzimu zvaikwaya toti mhondoro. Mhondoro mudzimu wedunhu. Mhondoro dziri magadzirisirwo atsva. Nekuti inotogadzira futi mhondoro. Matare emhondoro dzine nzizi dzadzo kana chinogadzira ndipo munoona tichienda kuna kuti kuna Zambezi taenda kana kuna Sare kwatiri kufamba mativi mana kunopendera mhondoro yayo kuti ive idzose nesimba rayo pakare. Saka kazhinji tinotonopendera ndipo kuti paive totanga tichambwa zvefodya nejira dema toenda kana kuna Zambezi toenda kuna Limpopo toenda kuna Sare uko kuna ipetera. Nekuti mhondoro mudzimu wedunhu haisi wakasiyana nemudzimu wokuti hurapi hunanga wokuti unenge uriwo mhuri zvakasiyana. Saka mhondoro nesvikiro hazvina kusiyana. Mhondoro nesvikiro zvakafanana pakuti svikiro imhondoro iyi ndeye dunhu. Ndiwo midzimu ikati mhondoro kazhinji nesvikiro iroro hazvirapi nemushonga. N'anga ndoinorapa nemushonga. Zvinorapa ingaa bute ndine mvura ndomarapiro anoita mhondoro nekuti mudzimu wedunhu ndokusiyana kwazvakaita. Okay. Kana nekutwasisa kwacho kwakasiyana. Kutwasisa kwakaita kwakasiyana kunongo kuti dzine nzvimbo dzadzo dzatinototwasisa mhondoro ende masimbisirwo acho adzingonotorwa dzichingodeswa kana nzizi dzese dzesaiwa. Mhondoro dzaa dzine nzvimbo pamunonzwa vanhu vachiti dzinonwa kuna Sare dzinonwa muna Zambezi. Inzvimbo dzemhondoro idzodzo. Saka hadzingototorwa kuti ndokunoti ndakungoti iyi mhondoro iyi ndokunoti ndakunoigeza kana paramukuisa. Haiwa, ine nzvimbo dzayo. Kune nzvimbo dzinoitwa mhondoro. Ende kana mukaona matare emhondoro ndiwo hamunoona paya pamuna pane vako mabaya. Nekuti inogadzirwa paya painoita chibaya. Kasi pane pekuti isusu mudzika dzedu dzechivanhu tirikuona kuti hongu dzimwe mhondoro nanhasi uno dzimwe hadzichada kuti vanhu vapfeke shangu kana kuti vaite sei dzinotokumbirirwa futi mudzimu munhu unokumbirirwa kuti aionai chikare chii chamaisiita i hakusisina izvozvo kwaane zvakati zvakati kuti vava vanokwanisa kuti vadyidzane nezvinenge zviripo.